hamwe tinosvikere pa100 handizivi handisikandani nguva zvopama live pafacebook zviri kure neni handika tatenda seisei handika seisei zviri sei mandi pavai kuri sei handitombozivi kuti tingapasvikere pa100 because ndajera kuita malive stream kuyoutube saka ndati nhasi gatimboita sei timboendawo kufacebook timbonomhorosa vanhu timbonzwa kuti muri sei ehe aiwa pakupoderere tiri kupodera because kune mafunctions ari kuitika kuno saka ndo kwandatobva izvozvi handiti Justice Machara says, oh, don't go to baby, say, oh my God, jump for 60 to 60, cause 60, did say, China, already could say, tomorrow one coronavirus, we be safe, Michelle Jackie, to always to be true, Damana, Oh, ngati andakuya kuneguwa ndatimboti murusana nevanhu chimbotaura mbichana 2 minutes andikati muzwa kuti sakavhale munenge muchiite sei vakaita sesu vasina mavhale tinenge tichizvifambisa sei vamwe tichazviitira mavhale tega here ini ndikutofunga zvimwe zvinhu so mina ndikokuudzai tikasvika pa100 ivo ndakuudzai kuti ndiri kugayei kuzviitira pavhale ndikuzviitira ini ndoga ndoda kuzviitira ukaenda kuziweni ndoda kumbokuona ndiri by April ndinenge ndava kuZimbabwe ko kuYouTube aiwa nhasi handisi kuekera handisi kuYouTube nhasi tiri kuitira ndinamboya panapa 2 minutes alright kana mati ndoita aiwa alright ngatitei dhiri kana mati ndo loga off ndoenda kuYouTube ndinongota sei ndo loga off toenda kuYouTube asi sanda loga off tinde kuYouTube pamwe ndogona kukontinya nestory time yangu yandakaita zuro yaya ndoita sei tonoikontinya kupi kuYouTube andisika nasiita namboya chimboti aiwa kufacebook tombofanira kumhorosanawo nevamwe chimboti ndeipi yenyu zviri sei nekuti malive mazhinji angu ndomaitira kupi ndomaitira kuYouTube asi nhasi ndamboti aiwa ndikaimbonomhorosa vamwe manaka mazvione ndoti tasvika pa9,000 mafollowers edu kuno kufacebook nganditende thank you so much ndianiko weva apa uyo tirambe chiruje sei tasvika pa100 iwe tasvika umana anyway sitirapane aiwa mazochita tikakutizooneo kana bosi pafacebook panapa unogona kuzoshayawo kana kichikokokoroone saka unengoda mboti umbopota uchishandira kuYouTube but nhasi ndati aiwa domboinda kufacebook timbonomhoresana nevamwe nekuti takapedzisira kuita live pafacebook rini kweni ndakapedzisira kuita gore rapera saka nditi saka kuYouTube ndokwandoitira malive ose every Friday ndikati kalimbonomhoresawo vari kutitsigira vari kufacebook vasingadi kuita sei vasingambodi kuinda kuYouTube asi handisi kuita story time pano coronavirus kunoko haisati how can I join YouTube munoserewo komandango Bevan pane futi mumwe akambondibvunza tingakazokurumidza kudhirita munhu yemessage yake pamwe afungwa zvoswededza zvasingamboswededzi vanhu vanongada kuenda kunofolowa kuYouTube unotanga personal zvandofunga unofanira kutanga waita inonzi waita Gmail account ukaita Gmail account yako unokwanisa kundopa unokwanisa paya kunokomenda kundoita subscribe yacho I think vamwe vanhu vanyatsa kuzviziva handiti vanyatsa kuzviziva ndopata ndakamboona akakomenda ndobva akunidza kudhirita saka ndakamushauta anonzi ndada kutomubatsira kuti ndimudze kuti unozvita sei YouTube yacho kuti ukwanise because vamwe vanoti handikwanisi kukomenda kana uchiita live stream yako saka I think ndakazvimirira sati ndanyatsa kuita research asi ndinoona sekuti uinte paYouTube paya unokwanisa kundosubscribe kuna Sisimeli vane YouTube channel yako saka pamwe vamwe vanhu vanenge vachifollowa nyaya dzaSisimeli pepayo vanenge vasingazivi kuti ndonosubscribe sei handisika saka kana uchifanira kunosubscribe unofanira kunge une Gmail ukaita Gmail yako woendawo kumaYouTube channel ana Sisimeli wondosubscribe woendawo kumaYouTube ana Adala Yegonye uchivaona vachiimba mondo subscribe handisi so far I think ndo wendo kuna ana Chibhebuya
mondo subscribe andiga kungoita sei kungosimudzira nekuti vamwe vanhu vanenge vasingazivi kuti ndozviita sei maita basa nhasi nazuro ndakamenyukira nhasi kuzuro taiita prom night kune maprogram akasiyana-siyana kwatiri kuno saka zuro kwava kune prom night yekutanga nhasi kwava kune prom night yepiri saka ndangototiza ndikati chamboendawo kundoshanda kubasa kwangu kunoku ipati time ranguoka saka handingamboregi kuita anyway ndandava ndichiti nhau yekutanga ndava ndeyekudai vanhu makambonzwa ita zvekuti kunonzi Chic Hills iya ipa H-Town kuya kune function iriko kune function iriko musi wa15 ndesakati kugara mbota zvekutouya nditsanangura nokuti I think vamwe vanhu vana kunyatsokuzvihwisa kuti saka kana kutinzi vanhu vaitisekanzi ndinoti lingari hainzi lingari asi mune muchingoziva kuti tikati lingari toda kuti zvinakidza ndika asi mune muchiziva kuti tikurevei saka vamwe vanhu vanga vasingahwisi kuti saka iwewo uri kutiudza here kuti tinenge takandoshama vanhu vakatogara kutoona kuti uyu mudzimai wangu akashambira umwe mudzimai umwe murume umwe munhu asiri izvo vanhu vari kuinda musi wa15 February kupi pautano restaurant paya handiti munenge sezvandakangoita izvi madress enyu makanaka makachena kudai kana riri long kana riri iroro rinosvika mumabvi kana richisvika pai ndozvodiwa kwete kuti uinde wakapfeka matrek bottom kana kuti uinde wakapfeka asi china tiara zviri sei tiara kana uinde wakapfeka chivesta sokuti unzi ukuda kutondorova fight nemunhu paya aiwa uinde wakangopfeka saizvozvizvi irori $2 chaiyo kutoenda kubhere kwangu vananononga kubhere kwangu kana usina hairdresser musiwo zvaunongoitaka unongotora chishinda chako nechishinda chako wotosunga zvibhanzi paya woisa vaserini yako kana zvita wosunga nechidhuku wakutoenda kupi kufunction handitika varipo veye vari kudiaspora vanenge chizhanje zviri sei tsopserere saka woita sei woita kuutano restaurant iriko musi wa15 February handivhale inenge iriko musi wa14 February ngatiti paya musikana iwangu wasina zvako kuda kuitira munhu chifunction chako kana kumupa present unogona kumubhadharira tiketi rekuti uinde kupi kufunction yemusi wa15 mosvika kuya mondorya handiti mataka kurya paya usarega kusvoda andiona sekutoti futika haufaniri kutoenda zvezvokuti unongoida kusvoda kuti ndikarya paya paka ndikaonekwa ndichiita zvekutsenga muromo vanhu vanozondiseka itoinda nokuti unenge wabhadhara mari kana wabhadhara mari wondotsarida kuita zvekutsarida chikafu uri koko nokuti kune 2 meals ndokuda 2 meals yendo kutoti ipapo paya panenge pane sadza nenyama nekera nozichi nemupunga wako uchirya mai mwana uchizhagadadza uripo pautano restaurant paya wapedza kudero pota ingrini free drink inenge iripo asi vaya vanenge vada kuzomwa doro ravo nokuzoita futi mabarbecue kune zvekare inonzi after party ndo inenge iriko saka ndati ndidzokorodze ndinyatsa kuti ndozvanyanya kuvingira zvangu pana zuva ranhasi kuti nditsanangura kuti hazvirevi kuti uri kuinda wakapfeka bhuruku kana kuti zvimwe zviya zvokuti unoti saka naimi ndo zvinenge zvichiitwa uko zvinhu zvine unhu here izvozvo kana kuti asiri izvo ndikati regai ndinyatsa kuya pano ndiitse zvekutsanangura mai mwana handiti saka ndo zvinenge zvichiitika pautano restaurant musi wa15 February tichiri ipapo zvekare kune vaya vanenge vachitadza kuzoenda pashopu yacho yeChic Hills handiti Chic Hills iri panamba 33 handitika muna Batrot muya iyoyo inonzi iyoyo yacho utano restaurant inenge iri panamba 30 saka kana usingakwanisi kuinda kunotengera mumwe wako kumusurprise unokwanisa kuzotengera ipapo zvakare pautano restaurant zvinenge zviripo zvimwe asi ukona kuti zviri panapa zvishomaka unogona kuzoenda kushopu yani yeveChic Hills iriko indai munosapota wedu indai munosapota nditika muvana kudai ndikuriekta pane chinhu chandakashandisa saka ndikuriekta mhino dzangu dziri kundivava anyway saka ndo zvinenge zvichiitika munofara muriko ndakudzai kana usinawo sesu zvatakaita tichiita zvokuti unotsvaga unototi ukati ukaona kuti abudhi vanenge vauya vegava vanenge vabhadhara tiketi remunhu mumwe make sure kuti vauya vari vogaba kwazi ukazoenda kuya kwauda kunotanga kuti ndende kumunhu wemunhu unorohwa hatidi vanhu vanoda kuzorova nekokokoko vakutanga kurovarana kuti hanzi uyu waita sei watasa munhu wangu hatiti kana kuti wazoonekwa kutoti ndepi budhi muri sei tanga waita sei waongorora kuti munhu waya ari oga here hatidi zvebongozozo taramba bongozozo pautano restaurant hatidi haditika
ndonakirwa ukoko indi kutorwadziwa nekuti handiko danaka ndiriko majaivha ndaida kutsika ndirikoko ndaida kurya nekuti kana bhatiraka ndaida kutoti refill kusvika usingachagoni kuryira kuti pemangwana handitika uchengeta dzimwe futi ndoitoenda nechipepa bhegi chekuzopota ndichiisa ngirini kawatosiya left over ndopota ndichiisa muchipepa bhegi ndoisa muchibheke mangwana kunenge kusina kaiyo nyama yacho ndinenge ndaona pautano restaurant saka vanhu veshiki hills iyoyo H-Town ndo vari kuhosta function iyi uyezve kana uina mapromotions hanzi iwe unogona kuendera kupeji kwavo uonovati inini ndakuonawo advert yenyu ndaionawo panani paShema TV mavadero munopuwa madiscount ndandasirira futi zve mwedzi uno kwanzi kune 10% off 10% ndo discount mina timbozama kuti mezi dzigona here ngatiti chinhu chiri kuita $20 hatitika chichiita $20 kupi kushiki use H-Town shop kuya unoita sei saka kumina ndizonoita kupuputirwa ndidumwe ndopuputirwa handingamboregi handiti saka azozosveredza ukuvaizvatoni ini mandikutaa zvandozozviita indegaka inazvotika hameno vanenge vachisvika vari koko uyezve handifungi kuti konoda kutokuita surprise uita mudeto wako first day hazvidi vanhu vane first day musati maita kujairana unosvoda ukarambwa ipapapo munhu asati asvita shoko handitika saka ndatitichi kune 10% off saka ngatiti chinhu chichiita $20 ndikakonwa mezi mundibatsire kucalculate chichiita $10 $20 handitika ijaketi kana tishangu iri kuda $20 saka 10% off ye $20 inova iyo $2 off ngati papompongo iwo unenge washoterwa ne$2 woenda ne$18 yako iyeye wotobvisirwa ndo 10% ndo zvandaita kuda ndidzo medzi onetsaka medzi vanhu unotoyodzivhuna pano asi ndo zvinenge zvika saka ndanyanya kuwira nyaya yeveshiki hills vari kuda kuinda vari kudiaspora munokwanisa kutobhadharira even vaya vamakasiya vachengeta dzimba dzenyu kana vari magarden boy vanhu vavo vabhadharirewo vamboinda kundorya nevamwe ivovo vamunoti vari kuchengeta pamba pavo imi muri kudiaspora handitika iva vanotodawo vanhu vaya vamunoona vachitsvaira magadheni vachisuka ndiro hatiri kuri vanhema vane pamwe vanenge vachitozvichiva kuti dendendewo kufunction dende chimbova surprise yo mumbova surprise voti sisi nhasika ndoda kumboti muite sei mumboenda kunonakirwako mungovabhadharira ungovasiya kuko vamboona kuti chii chinoitika kune vanhu vanenge vakapfeka madhirezi anenge achipenya achita kuvaiva nditika saka ndo zviripo izvezvezvi dai ndanditoriwo nehama yangu pamwe ngeri yandotoziva kuti inoshuvira asi ichikoniwa kuinda ndaigona kumubhadharira handii ndaigona kumubhadharira matiketi evanhu vaviri anenge achiita $20 mukaenda muri vaviri uchiti ini uyuyu nanga nananga vaviri avandoda kubhadharira vari muHarare kana kuchinhuwe kana kupi munokwanisa kuvabhadhara kana tombotenga chifanira kuita $30 hamuchabhadhari $30 mungovati isi taita sei tahwa Shema TV uya uchitaura kuti kune function iriko musi wa 15 February kupi kuutano restaurant vanobva vakubvisirai discount wobva wabvisa $5 motobhadharira ivowo sisi vanyu vaiva vari kusara vachigezesa vana vari kusara vachisuka mumba menyu imimi kana mati mamudi kuinda kuutano restaurant kundorya chimbovabhadharirewo musi iwoyo ungumbondoona asi ndiri ipapo ndati hakona kuti vanhu hanzi ndasheron uyai makashama handina kudero ndai makapfeka kwete zvokuti muenda wakapfeka nhasingeni kumusoro nenhasingeni kuzasi asi zvandataura saka handiti vane masurprise vaya kana iwo uri musikana vakomana veye vari kuda kusurprise vasikanawo usingadi zvako unokwanisa futi kutaura neveshiki hills vavo kuti ndozvifambisa sei inini ndiri kunze kwenyika asi ndoda kutengera chimhamba changu kana chisikana changu kana chiwangu movatengera vanotengesa zvemukati vanotengesa hembe vanotengesa zvakasiyana vepachi ndiyoyo utano restaurant iri kuAvondale mataura shuwa ndikoko chaiko handiti panumber 30 then ishiki hills shop yacho inenge iri panumber 33 saka kungototi ukuti step 1 step 2 step 3 watosvika pane chi panodingirikina panenge pachitwa function asi chiri ipapo zvakare handitika aiwa
because vamwe vanozonzwa kuti lingari veve vanenge vafunga kuti asi function ndevanhu vanenge vakapfeka zvemukati zvinoitwa sekungirini veve vanonzi ngirikini pati yekuti unoenda wakashama nemabhuruku mukati asirizvo munoenda makapfeka zvandakakuita muchivaima unyangwe iyeringi repurasitiki rinongoita hazvina mhaka zvinongodiwa futi saka ndonyaya ndanyanya kuvinga pano handitika ndonyaya kana mune mubvunzo nekuti saka utano rese zvezvifamba sei function ichapera kubva nguva yekusvika 6 o'clock ndopa iri kutanga asi kana muchinge mada kuhwa imwe information yakawanda munovasendera message mavasendera message vachakwanisa kukupai more information indangouya pano ndikati regai ndimboudzawo chaunga chekufacebook vambozviwa kuti kune function iri ikoko ini dai ndanga nditoriko kuzimbabwe ndaitoda kutoenda pautano hwacho mandiona ndakatora selfie ndakadai ndiri pautano restaurant ndoenda pashiki use ndotora futi selfie ndiripo. It's unfortunate handiko izvozvi handiko ndatoitawo munyama ndatoruzirira nditi ndatoruzirira mafaro aya ngandifanira kutoenda handaibudaziya sikamboiti manje dambudziko razoitika ndofunga ndaitozobhadharira zvanzi yangu nemusikana wake nekuti zvandandichada kunoita ipapo ka munoreva nhema imi ndaida kurya ndapedza kurya ka ndoisa chimwe chikafu mupapabheki asi mimi kana muchina nemudheto wako mudheto ndo vanhu vatinoti mukomana nemusikana ndo mudheto hariti kawaina nemudheto wako akuna kuzorya muchisa mupapabheki unorambwa ukasara paya wangoti bwai hariti simukationa hadidi zviri sei adhara vagonyeti atika adhara vagonyeti vakabudisa song yavo vane youtube yavo inde munovasapota nditika vari kuzama sikamboti musata zvekutamba mana nekumira pamberi pekamera wotanga kutorimba uchigadzira vhidhiyo ine mutakunanzve handiti ndonyaya yandanga ndanyanya kuvinga nhasi pano pafacebook nekukutendai zvisingamboiti rambai muchindisapota zvisingamboiti handitika rambai muchisapota thank you so much takuda kutosvika manje tita kutosvika pa 10,000 mafollowers pano pafacebook thank you so much handambozvifungira kuti kana 5 tichamasvika asingazvifungiri ndiwo hwakufara so ndobva ndanzwa kufara zikamboiti nyangwe ndakanyara ndichiti nhasi ndakanyara nhasi handimbokwanisi kana kutaura kana muromo wangu handikwanisi kushama kudai zvombonyarisa kaizvo unohwa kunyara uchichaya kunhai ndoita sei vedu weizvizvi nikumboti handakuzvisiyeni kuti ndanyara ona manje saka anyway chimbondibvunzai mubvunzo ndakubvunza mubvunzo nyaya ndandanyanya kuvinga panapa ndachasei ndakudzai surprise vasurprise kana muda kuti vana mai venyu vange vachienda ikoko vasurprise ingovabvisira dambudziko raitika ndire kuti baba vangu namai angu anogara kumusha dai vanga vachigara mumharare pangu ndaitovaita sei ndaitovabhadharira vaindewo avanogara kumusha saka handikwanisi kuita sei kuvabhadharira nekuti pavachazobva kwagutu vachisiya mbambaira dzavo negirikini nemombe dzavo nemakwai avo pane nharo handitika iwe sentika anyway saka ndonyaya vekushikiusi vane peji ravo pano pafacebook indaa munovabvunza zvese zvamunoda ikokoko pane zvimwe zvimadress zvavo zvandakaona zvakanaka zvavaiadvertisa papeji pavo zvikutoita $5 kuti 1 2 3 4 $5 inda ikokoko vanazvo futi handika muchingosimudzirana nevamwe tichingosimudzirana tichinda neveshikiuzi vavavo uchinotenga kwavari $5 zvinazvo ndandakangana futi kuti kaudotenga futi vanotambira tomboti kana $95 vanotambirawo zviri equivalent to $5 mabond notes kana maranzi vanotambira kabethmark maiti chinei kabethmark ndakatozvarwa ndakadero mufunge ndakasvarwa ndakadero zvandakamboitika manje ndikungokudza kashort story apa pandango mastories angu andoita ndeyekuyoutube kamba ndangokudza zvakamboitika ndikabethmark ikakaka zvakaitika ndezvekudai ndakaenda form 1 hamoza zvekuti zvezveuri form 1 pari kunzi matichanenge achiti maisa makeup kaimi waisa eyeliner kaimi muri kudhirowa apa vanhu vaidhirowa nechi hamozwa ndandi dziya rekeni chaiyo yaiya yeblack inosunga mutsvairo uya kuti zvekukosha mutsvairo nekugodha uya ndo dzaipitorwa nevanhu rekeni idzo dzeblack dziya vadzitora rekeni dzeblack vaindobatidza chikendro vapisa manje chirekeni cheblack vanhu voita sei amene zvavaizoita apa
ngiri masinya ndo vainyatsa kuzvikona kasitokoperawo kwavari vanhu manje vogadzira vokwiza pavaikwizira chonyatsa kusara chakaita sei chakatesvera chirekeni chirekeni chinogadzira kuita rakakuita eyeliner vanhu vadero manje votanga kundopenzura masomo neumwe vanhu vaifarira kuisa izvi zvifutika izvi then manje mazuva iwo atakaita form 1 handizokudze kuti vanhu vaizofarira kuisa ichi chidhoti chepapapa manje iwe raizoiswa rakaita kudaiwo so zidhoti racho rakaita kunge sekutoti munhu warohwa ukasara wane makechi yeblack apapa ndobva aiwa ndamwana zvika handina kuwanikwa handisati ndawanikwa negrace of god zvichaita anyway saka ndikukupedzera kestori kangu ndozotanga kupindira mubvunzo mine ndikukupedzera zvakaitika kanhu keblack then vanhu manje vaizisa reblack riyariyana apa either apa vanhu vazhinji vaifarira apa kana apa pamhino noti apapa vanhu vaifarira apa vachifarira ipapo manje zvaizoitika ndo vaiti vaibva vaita sei vanhu damwa kunzi bible assembly muye kuno vanhu votaguzhakadadzwa chiroerwa idzo rabha rekeni dzataiisa vadero manje vanhu vaisa rabha dzedziya ini manje mwe musi ndakagara muklasi memwana bva ndareverwa ndakanda kundoita sei kundoreverwa nani nevanhu vandaidzidza navo klasi medu zvikanzi imi mukuru vamwe vanhu marova vanhu vese asi uyu hamuna kumurova nekuti waita sei une ichechi cheblack pamasha ina nakuchiziva manje kuti ndareverwa unzi wakaisa chinhu cheblack pamasha ndiri form 1 apa gayai mai mwana handisi kutombozwa unoziva uri form 1 unenge une musvuvu wako wakachekererwa hapana panenge pane vhudzika rinenge richiita kuvaima wakazora vhaserini valembe mai mwana ndo zvakaitika ipapo ndakatogara zvangu ndakavata ndichitotasa mbudzi dzaidarika nepachikoro pedu ipapo paboarding pedu pataidzaka paiva nembudzi dzaidarikamo papedza kudarika nembudzi papo paiva futi nechakata mozova hadzisi chakata mapfura aya ndo amarura handitika mapfura saka zvaizoitika nemapfura aya manje mapfura anonhuhwa ndapota chigaya kuti iwe klasi yako iri padivi nemiti 10 yemapfura mutsetse wese wakadzvarwa chii nemapfura saka zvaizoitika kana aibvisa mapfura aya manje tese like vanhu vazhinji vaihwa musoro anenge aibvisisa munhu weosumuka kuita kusimuka kuti ngandungangudeoso wemapfura ndo zvaiitika paya saka adero manje ndo paizorohwa vanhu hatitozi kuti yenge iri sizini iyoyo kuti vanhu ndoyo kuti vanenge vadhakwa nemapfura here kana kuti chii vanhu kutanga visa zveblack zviya iyi ndokuvingwa nani inonzi vachavacha matic kuti vainzi machive kwa high school adero manje ndobva ndanzwiya pano ndaziuya pano manje ndikandoita sei indi form 1 wakapata una zvaunoziva zvikanzi bvisa zvawakaisa kumeso kwako ndobvisa zvipi naye medheu zvikanzi bvisa zviri kumeso kwako zvonisa ndakurova maiwi ini manje ndakapata handisi kutomboziva kuti zvii zvandoda kuroverwa pano zvikanzi simuka ini manje ndakatakatogara kandakadai kansimuka inda kutotasa chi mbudzi dzairikwa zvadzo nepawindo pangu oh my god tasaiwa ne1 person tisvika mu200 iwe oh hatafamba anyway but medemeve bakapoma batandanda tasvika mu200 iwe muchimanya zvakare muchienda kupi kushiki use tiri pa 200 tichinda nekushiki use kuutano restaurant musakanganwa musi wa 15 February handitika ndangoti tiite reminder handitika saka manje medhembe vauya manje medhembe vauya veve ndobvachi zvanzi bvisa ichi chiri pahuma indira kuti chiri pahuma chi mainduka ndiri form 1 meaning kuti kuprimary kwese ndangasina nguva yekuti ndinobata grasp kudayo ndotozvitarira even form 1 yacho ndaingomuka ndonombora vhaserini yangu ndotovzurazura vhaserini yangu ndoenda kuklasi ndo zvataita katiri maform 1 hauna zvaunoziva saka ndangasingatombozivi kuti chii ndine chinhu cheblack chiri papapa ndaisaziva ndakatocheverwa zvikanzi bvisa chiri papapa ndikati chii zvikanzi bvisa zvinhu zvawaisa apapa ini manje nekusatoziva kuti ndine chinhu cheblack chiya ndikatoita
confusion anditi nokuti ndanga sindazivi kuti fesi yangu ndo zvayakatoita nekuti girazi dzacho ndanga ndisingatorisi ndanga mai vangu vangu vandisirawo chigirazi chavangu vandisira asi nguva yacho yekuti nditarise chigirazi ndanga ndisina nguva yekuti nditarise kuti kumeso kwangu ndo zvakakaita haikureva kuti apwereka haikureva nevakudewo jesu mwari vakaneka nei ndakarorerwa chinhu ichi chindisingachizivi kuti ndinotori nacho ndakazvarwa nacho ndanga ndisingazivi ndobva ndazvakadadzwa ndokubva yadi nyaya yazopera ndokubva ndazoudzwa nehama dzangu nemaclassmates angu zvikanzi wakaisa chinhu cheblack up ndokuinda ndokuti chindisvinai chibve chinhu chacho achingabve ndikazvimba huma kudai pandazoziva kuti oho ndo zvakaitika otherwise chindipai mubvunzo chimbondisirai mubvunzo tinzwe isai mubvunzo ndangonyanya kuuya nenyaya yeshiki hills H-Town pautano restaurant musi wa15 February tinenge tichirya tichitamba tichita sei kana uri singuru inogona kungochanza uri koko kuda kune musinguru mubrother anokwanisa kuinda ikokoko mondosangana dani iwe atashamwarika iwe shamwarika ata ndazviona zvataura ndazvara muromo wangu ndibvunzei mubvunzo hanzi chiko mama ndakubvunza kuti tasvika pa2:30 tasvika iwe tsika anyway tasvika pa2:30 memwana tasvika pa2:30 mama ndakubvunza kuti ndisani ndainda nokuti ndarikoti regai ndiuye nhasi mugovera kudai asi ndanga ndine nguva ndisani ndamboita chinhu ndisani ndambouya pano pafacebook ndinofunga ndichazodzoka zvakare kana kutoti pamwe kuna namachi kunoita live dzepafacebook dzondichinetsei zvangu but chajaira in future pamwe thank you so much 2:30 muna April tinge tiripopa Zimbabwe tinenge tadzoka tichiryawo nemabarwe ndinoda kudya mabarwe kudya ndo handiri kunyanya kuda ndikuita kuti hwakutodya kutoti ndichirwa kutoti guruguru kuda kurya mabarwe handisika anyway ndoenda zvangu here kana musina mubvunzo mumwe mungada kuti bvunzawo mastory times angu ndinomaita Friday ega kuYouTube pamwe ndikabva panapa ndokwanisa kubva ndarekodha pamwe zvivhidhiyo zvana maititi nemapicture avo vana tate vana tigonzi nhasi ndinofanira kuisa 3 ndanga ndichihwawo simbe kubva zuro kusvika nhasi wabvunza kuti chiya ndakuiona maybe amanya kudai bvunzai futi ndasingaoni ndibvunzei zvandokwanisa kupindura ndinopindura zvasingakwanisi kupindura handirika end of March ndopa ndikuenda kuzimu muna April ndenditi tiriko ko alright sorry but zvanaginyimbika handikwanisi kunyatsa kuzvibata nekuti kana zvakada kubatanidzwa nezvekupolitics handikwanisi kuzvibata because there's a reason why ndisingadi kuita zvepolitics that reason kwandiri handidi kurevera nhemazi reason iroro rakakurisa zvokuti handitomboiti kana joke rekuda kubata zvinhu zvinoenderana nematongerwo enyika that one is out of line iyoyo handikwanisi kana kutomboexplaina saka ndakaregera kuzvibatira nenyaya yekuti ndakaona sekuti zvakabatana nezvepolitics handibati zvinhu zvepolitics right mine ndichiri ipapo handibati zvinhu zvepolitics pane vamwe vanhu vakauya kwandiri vakati sei usina kubata nyaya dzananhingi nananhingi ndikati kana nyaya iri yeutano hwemunhu handikwanisi kubata nyaya iyoyo nekuti hatuna ndakumhoresa chamwari handikwanisi kubata nyaya yechi inoita nezveutano hwemunhu nekuti kwandiri hazvindiitiri handikwanisi kubata tomboti ndikaona sekuti munhu panguva inoyarika kuda une depression pamwe but pamwe vanhu vese hatisi kuzviona ndinogona kumboiti siyei nyaya yakadero nokuti handifariri kuti nditedhwewo mupain yemumwe munhu then imwe zvenyaya iripo ndeyekuti vana itori iyoyo vana havana zvavanoziva saka handibati nyaya dzine vana handibati nyaya dzine politics ndo zvandinoita inini handiti kana Hazel zviri sei tapura 270 chitekete iyo iwe anyway saka ndo zviripo saka ndechingobatawo
timbotama maybe tichaenda futi pakuti tinenge chiti kana timboti munhu akabudisa song nyowani toonawo macomments mumwe tombotarisa kuti ona kuti dautombonobatana tigonzi asi ndaiona asi ndichandoibata nokuti handiri busy zisingamboiti dzinezi ndakariwana kuno vanhu vakatengesa vachoni vakavhara mashopu avo ati 286 iwe tsika tiri pagrowth point iwe kare 290 iwe mubvunze hanchaioni ndibvunzei zvamuda kundibvunza ndati zvandokwanisa kupindura ndinopindura zvandisingakwanisi handikwanisi handitya zviri seiko niwe Alice Samantha Zuze sei paPretoria po Primrose Vimpai saka mubvunzo yacho toita base nemamusi ayo kana muda kundibvunza ndibvunze like zvepersonal zvangu inini nangu pana vanhu vangu vachiti nyaya dzechihuri manje right ngatichiputomboti panenge paitwa ningirikini video iri explicit kwandiri ndikakwanisa zvandokwanisa kuita ndinoita generalize ndichingotarisa I think mukatarisa mamavideo andaita sei andikamboita handizokwanisi kuibata deep ona handizozvikwanisi ndendata mwana mutete kuzoti ndite chuko ndaibvisa ndasvika ndikabvisa padabva ndabva ndichimanya ndikasvika ndikaibvisa because chachindiiritata network yangu iri slow I didn't know sei usikupindura zvati handisi kuzviona muri kuzvibvunzira kupiko ndiri kutarisa wana apa vari kubvunza vachoni sei mibvunzo yacho ndisingaioniwa ndiri kuona vamwe wana ava mibvunzo yacho iri kuinda kupi ndoda kubvunza ko vanoita happy birthday vanenge right vanoita happy birthday ka zvanoita munhu unongouya kuinbox ongonditi shero mwana wangu ane birthday musi wa5 ndokumbira kuzoitwa birthday wish saka zvatakaita kana ndakambotanga zvai zvinongondinakidza hangu kuti kana mumwe munhu achifara nekunzi happy birthday why can't I just do that handiti kwete kuti ndinobhadharisa ndakuisa point iwe futi handina wandakamboti bhadhara ndikuita happy birthday mukazonzwa zvachidero it's a lie kunenge kuri kunyeba then kuti munhu angonziwo happy birthday ndakazochinja because vamwe wakati kwekutanga kumaji tinoda kunzwa nyaya saka ningirikina ndobva ndazochinja ndikamaisa kokupedzisira saka munhu anongouya kuinbox kwangu nditi birthday rangu kana kuti reshamwari yangu kana kuti anniversary kana kuti chi ndinoita for free kana kuti handichajire munhu kuti hanzi happy birthday nekuti pamwe ndotoda kutonzi happy birthday asi ndoshaya munhu anotonditi happy birthday mapabata for free unouya kuinbox kwangu ndongotorawo picture yako ndowanzoshandisa hangu chi alright pane vamwe mabvunzo acho manje yakuti achiwandisa pane pangu pakanzi metonanza udukuro mira ndisipe pane mumwe se usingari kwemusoro kuno uku kuThailand hakuna vanhu vanoruka musoro saka zvandinotoona ndakatongoitawo izvi zvika inhau yekuti handitozivi kuti musoro wacho ndoitoita sei nawo hakuna siti yanditori nayo hapana nditokwanisa kuruka musoro ndinotongozozvidhanyangadza inini ndiri ndega saka ndinoita sei ndinozvigadzira ndiri ndega kana ngozvidosora but pane 2 months dzandanga ndisingatomboruki kana musoro zvachose inhau yekuti zvakazopora ndakazoenda kwachiremba vakanondipa mushonga handizivi kuti ndakareacta kubraid randakambozviruka naro here kana kuti chii chakaitika I don't even know saka like pese apa pamunoona papaita zvinenge zvimablister like ndikadhonza kana kukamaka ndaiita tumablister saka ndakasaziva kuti ichii vandazoenda chese vandazoenda kunopuhwa mushonga zvikazopera ndosaka kana izvi ndasingakwanisi kuzviita saka vakangonditirisiyere akadero so that totrita whatever tione kuti chii chiri kukonzera bva ndatirikwa bva zvapera that's why ndaingorisiya rakadero bvudzi rangu saka ndaikokwanisa ngopinda kana mushambu vaiti usaise anything because hatisi kuziva kuti zvakonzerwa nei ndo zvakaitika zvikanzi hanzi pane mumwe bvunzo yacho inenge chimanya manje izoenda cho yes handina kugadziwa musoro indapindura kao zvikanzi where are you based shero kuThailand for the past 5 years ndokwandanga ndiri asi manje ndakubva zvangu
ndapindura kai zvikanzi hanzi pane vanhu ndiri kutsvaga, pane vamwe vayekera. When is your birthday? My birthday is on 29 March. Do pane birthday rangu, but I don't even know kuti ndichakwanisa kutombori celebrate here this year because do pandinge ndau tasvika 300 tasvika 300 amona. What? Tasvika 300. Iri kupiko anzotsikaikia usati ndibona this time handina ndakatozonotsvaga mamwe. What color is it? Handizivi ninge meruni ngechi, handizivi magama uyu matypes uyu. Iri kupi mauyu acho zvinonetsa zveuyu zvanzi chi chedza tete vangu vazukuru. Vari kupi tete vako kuThailand kunoku? Right. Mamwe mabvunzo acho handichaioni. Hanzi pindepi ndakubona kugara kuPlazi kumusha kwababa vangu namai vangu ndimbonorya nyimo ndirya magwavha ndiri ikoko ndirya pwa ndinongochita ndinitoenda zvokuta vhiki ndiriko kunoku hakusati kwane coronavirus kusiti kwandiri handizoziva hangu vanhu vari kubheko indogara 10 hours away from Bangkok. Mubvunzo mamwe yacho iri kumanya saka handizoioni kuti yaenda nekupi. Pane kubvunza ndakaroorwa here, handisati ndaroorwa asi by the grace of God kuda zvichaita kuda zviti nandizozivi papu handisika 20 rangu inini 29 March ndo pane birthday rangu. Perfume manje handiri kurevera nhema iripo imwe so asi handitoizivi because ndioita zvokupuhwa maperfume nemumwe munhu. Pane munhu anonipa maperfume saka zita racho ndarikanganwa because ndikasa ese ndinoriita zvisingamboiti zvamunoona pari zvino ndingangoti mashawa to shawa iwaya. But yandinopiwa nemumwe munhu anondipa maperfume every time ndaikangana kuti inonzi chii amene wana Terry Bunch here kuti inonzi chii zita racho ni certain flavor. So ini handizozivi. Are you open for business? Handizozivi ndopindura sei uyo mubvunzo wokunzi are you open for business. Kana business racho kuti ringe riri handizivi but I hope so. Kana ndichizvigona zvebusiness racho ndozviita ndikanzi chimwe futi. Mubvunzo yacho imwe yacho iri kupi kanzi uite wadaiti hanzi chitaura zvebirthday wazoti birthday rangu inini ndati ririko musi waekera 1 ririko musi wa29 March. How old are you? Ngatiskipe kuti alright ririko musi wa29 March but ngatiskipe ukuparazi uko usawaipa tuga hakuna wifi but pamwe ndinishasa mabhando aiwa handinasi kuChina handigoni kutotaura futi Chinese yacho kana Japanese handigoni. Ndinonzwa mbichana chiThai language nekungotaurawo broken ndinotaura chiro ndati special greetings evala. Handizivi asandazo I think unogona ngotumira because kana mati musi wa14 bob but musi wa14 ndikati nonokei kuzviitawo maybe ndogona kuita dedication yekungoti sezvo vanhu vachindisapotwo ngatisapote nochite sei ndichiisa zvibiribodi maybe this time kana sezvo iri vhareka ndinoita zvekutoti munhu anyora message yake kana wati chimundimwi changu ini ndopinda mukareka ndoti iwe Elizabeth kwanzi naJodo chimundimwi changu ndinokuda zvisingamboiti. Ndakapfeka dress rangu dzvuku ndichiita kuita special greetings maybe ndichangoita iyoyo yoga tichinakirwa tichinda. Do you like coffee or tea? Hapana zvandoda zvese pakati pazvo zviri zviviri. Ndinoreacta kufood yakawanda saka handitomwi coffee tea yacho here and there. Handitka I think ndakamboita imwe don't open business with the Dangola baby. Love you too. How old are you? Itati ejigaya ndaneta ini nekuku ita my happy birthday every month. Tuna bejulude. Shkanzi, where are you located? Ku Thailand. Gatione vangu shkanzi. Awapezi nyaya.
my mother's screen wawati tikutsvaga bvunza wapindura tu sei mimi wenza nimafazgo mubvunzo icho ndikupindura wani ndikupindura where are you Thailand saka uchadzokera here ku Thailand kana kuti wakuita relocate and sikudzoka kunoku. There are so many personal reasons why ndisingachadzoki kuno ku Thailand. Many. Are you a prayerful woman? Let me not say anything about this. I'm a prayerful woman. In pamwe meaning yekuti prayerful woman zvorevei. Chando zanche kuti asikuti mustara baba nemwe amsende kudai ndinogona. Zvikanzi, are you married? No, I'm not married. She likes yes, I like cascade. Ne uyu inonzi Popeye iya yekukokom, my favorite. Ndozvuzva ndofarira izvozvo. Musi wandotodzika ndege ndotoenda kunotenga mapokupai iwaya ekukokom kana 6 nezvimakasketi zvangu kana 10 ndozviita futi. Zvikanzi okay ndichanyorera chimwe hunzai, do you drink beer or zvimawines? Tula bechiludi ndakisa ndataura zvokuti ndine problem andinayo itoriwo zvehealth was related, saka maybe here and there, but once in a blue moon wine, but once in a blue moon andisika what's your church? Inini ka ndina church yandoti iyi ndeyangu indinoenda kwese kwese nyango nhasi church zvikanzi location mandiri church yoga irimo ndeyechipostori ndinototsvaga kuti saka alright dhuku yacho iri kupfekwa ndekupi ndotondogarawo muvhu imomo. Zvikanzi nhasi kune munhu wamwe wakati ndokwanisa kutoenda ndononwa semoni yangu kana ndazvifarira kana ndaregawo zvifarira ndikoko. Asi dzinza redu rose maroma kumba kwedu kana ndaenda kumba kwedu tese tiri maroma, asi kana kwese kwandoenda ndoenda chero handakana problem nazvo. Do you have a brother? I have 5 brothers. 5. Saka mfesi achasara ega kuThailand. Mfesi wangu haasi kuThailand. Zvikanzi kwapfurwa vanhu 5 hours away from me kwapfurwa vanhu. Are you married to? Handisitombori married kuThailand. Havatondigwanisi vangandigona nepersonality yangu iyi. Ndorohwa ndikadzingwa tinzwe how tall are you? I think 1.68 kana sikakanganisi. Vabereki vangu aurega ndichidzinza rese maroma, asi ndinongoinda chero handishari handibodi kuti vanhu mandoenda kupostori ndinoenda kuzion sarambo kusvika hangu, asi machechi handishari ndongoenda chero kwese kwese handina problem nazvo. Handiselekti wakugara kupi. muharare ndokwatetiri, asi most of the time I think ndere ndichida kumboenda kuvabereki vangu. I miss my parents. Yes, I'm a Christian. Thank you. Une vana vanga handina kana mwana chimboti simga handidi tula bechilude boyfriend ke boyfriend ari ikoko. Zvikazi koko mawe chimodo now. Oh my god, ndivana vanhu vekukoko mugavasadero ndichatsvaga something new, but ndo favorite yangu. Ndo favorite kanzi you sound Catholic. Hatine tiri tikoko zvikanzi kusimuka ndosvoda zvekusimuka handidi kusimuka. Mwana wekoko mugaisadero tutsvaga mubvunzo. Thank you so much Precious. Long distance kuikwanisa sei that one. No, again, this no comment. You get a long distance. In a 1. So, me can finish a 1 disability. Can I switch on what? Snow it. Can I see so? I mean, oh my god. Tashika 340. Tashika 340. Oh my god. Alright. Nini also don't drink beer because those shimba makumbo. Oh, sorry. Shiganzi. Thank you. Ndichazosimuka mwa musi ndonyarani ndonyara kusimuka. Iwe uriwe kupi kwa iwe? Inini ndinobva kumasvingo kwagutu kwaMupandawana ndokwatiri ikokoko. Handiti zvikanzi hausi straight out masvingo irewe.
muchireve handizozoti mukubvunza vape kumusha kwabereki vangu kwandakaita hafu kukurira ndakaita hafu kumusha hafu maharare asi ndona sekuti chikumusha chakazonyanya kundipinda zisingaiti kudarika cheharare nekuti kana nzvimbo dzemuharare muya dzimwe handitodzizivi nekuti hakuna kwandaifamba ndichiinda handidi kusimuka handidi kusimuka oda itaidismisa mbosimuka no kuthomas chishanjaita sei thomas chishanjaita sei no handisikusimuka nhasi ndichazosimuka maybe next week no handisikuke kusimuka no ndonyara nenge ichinohopi wakambodya chimodho mai ndichosvika kumusha ndotochigona kutochibika chimodho zingamboti ndochingwa chandofarira manje ichocho asi mafeti kukwa ndimafarira ndimagoni kumabika asi ndofarira chimodho aiwasikana asikuti no ndonyara ndosvoda mana ndosvoda kusimuka ndosvoda kusimuka unogara kupi right now ndikuthailand tiratize mukweso no metione vamwe saka mave kuzivawo mayoutube nenews ndinenge ndiri kokwara pandasvika kuzimbabwe ka pane project yatoda kuzama kuti ndikwanise kuita ndinenge makoho angu anenge aripo asi pane zvimwewo zvakare zvachange ndichiita ndichipinda mukati umumu kwete zvokuti kandichitoita zvezvokunzi interview kuti ndoti mhoroi iwe unonzani iwe woti ndinonzi Dorcas wonzi saka kunoku chii chiri kuitika woti kuno kune masuweji woti saka mati kudi wonzi tati zvakazvikazo asi zvandichita something different ini ndingofarira zvingoriwo different hatika chakuudza yakandakuita Thomas wants to be your manager. Siya zvangu ini nandomboni manager ndomukwanisa manager tinorwa ndoziva personality yangu handitani kubhoyekana nezvinhu waona tinorwa asi tapa maquestions kutsvaga tikutsvaga macomments aya ari kupi maquestions vanhu vasarongoti simuka tione ndichazosimuka next week. What's your full name? Full name rangu rinonzi Sharon Chipo Manjira. Oh my god. Oh my god, zvaitika metoni pane munhu ati anzi live ine basa vedu vekupfeka kuisa makeup yo ayewa zvaitika here vanhu havasi no sorry guys what I hate anyway sorry no hanchadi kutaura zvakaita kuita zvakadero kamera yangu gandiyazogara pedo ndakadewo indinoonererwa naimi asi mashure iwoyo zvandichaoneswa zvinhu zvakaoma nhasi naimwari please kana kuoneswa vanhu ipapo maimwana chimbogayai une uchirevera nhema muboyfriend kuti ndiri kuita live ndiri ndega apo muboyfriend pamwe wauta sei vari kuona wotozoona pamwe munhu akamira kuti kuseri pamwe ndi aritonditora vhidhiyo paya zvakaoma
uya usina body and bra papi kuimi dress randakapfeka iri rine zvinhu zvacho zvakadero mukati muda kuti ndione papi rinenge rakatodero rine body nebra nhai muda kundiitisa imi muda kundiitisa ichi chiro ichi chikaitika kune function yatataenda vanhu vachifungwa ndatopodera iri munondiziva vanhu mondiziva kuti ini handitomborina basa nezvakawanda wanda nditika kusvika kuisa uku nembe nechachikoni aiwa kana no anyway handiti saka right hanzi nevamwe hanzi wawire usina zvemukati rakatongogadzwa rakadero rinotori bhora rakadero zvinhu zvangu zvasve zviri zvaiti mukati mangu musanyanya kutya zvenyu handisi hangu munhu unoda kuigera asi anyway ndakutosvoda kana kuscrolla kudaiwo so kuscrolla ningirikiri ndakusvoda kuscrolla egera ndakusvoda kuscrolla uyu inonzi foni yangu handichadi ndazvoda singamboiti ndazvoda kunoisa zvo zvevanhu anyway ndakuti yesetari zviri sei hanzi nevamwe hanzi waita sei wawira wakapoda ekera vamwe wakati bra wati zvitori zvai zvakadero handichadi anyway handakuinda mana tambofara ndafara zikamboiti ndauyawo pafacebook uzofara nevamwe yes ndafara zikamboiti ndasvodesa zvinhu zvokuti handizondodini kusvoda ipo pano ndasvoda zingamboiti veduwe hanzi ndasvoda imi apa takurongedza kakuti tidzokere kumba waona manje manje ndikutofara kuti haina kuti azoenda pane zvike zvinhu zvandakati ndandandandanda pasi kudai tichirongedza handichatombodi ndakutoinda ndakuinda chipedza tiro zviri pakanakiza handichari ndakutoidhirita ndakuidhirita munorekera thank you so much kopati riko weni pati yechi ipati yechi yamukutaura ivi zvenyizvikaisa zvaandikirini yatendeudza ikatasa uko kune wardrobe tiri kurongedza zvinhu zvokuti tichienda kuzimbabwe saka ukazoonawo hameno henyu asi ndozvangoitika yangotendeuka ikatadza mahenga nekini nezvinhu zvandiri kurongedza kuti tiinde kuzimbabwe ndokuda kuzimbabwe next month saka tiri bishi kuronga ndatofara kuti haina kubudisa zvatakaisa pasi zvakazara pasi tangosiya zvakadero but sorry zvenyu sorry I'm so sorry veduwe zvaitike ivovo ndazvona zvasvoda kuti zvokuseka oitaura nezuro kuyoutube pati yeuyu here pati ndakaenda kupromenade party ka nenhasi kwakune imwe futi pati yepiri yataenda ukoko kwanditika thank you so much thank you bye bye amana nyaya yangu yopera ndasiyese ndakotouya tikati Chic Heels kuya mana indai munofara nevamwe size yechi asikuziva manje size yechi shangu ndapfeka size 8 chaiyo mukwimba handitika ndakutosva ndakusvoda kutasa makwesheni ndakusvoda sikamboiti ndakusvoda ndikadeva ichazoenda manje kunoratidza mazihembe esari pasi atiri kurongedza no handisati ndaroorwa handisati ndangu ndaroorwa hakuna chimbotendedza handidi mozwa kuti handichaiti futi ingwani pandinoita live payoutube haitomboiti minana yakadai tinopedza zvakanaka hatinopedza zvakanakisisa funge izvi Abu Dhabi name yakudi mavisa izvo mavisa zvinoningirira amboiri kukuona Anna Mary Louise TACC anyway thank you so much maita basa unenge wazoonawo so izvenyu but tiri kurongedza kuti tiinde kumba saka ndosaka makati ndandandandandanda izvo zvichitobva panapa takutokondinya futi kuti tirambe tichirongedza tichiinda
ndazvoda ukuedza kurongedza neshamwari yangu. Pane shamwari yangu akazondibatsira but haabudi mukamera. Pane shamwari yangu ari kundibatsira kurongedza nekuti izvo zvacho ndinga for 3 years tiri kunoku. Were you a student? Yes, ndakanga ndiri student. Ndikapedza ndikasitoka kushandawo ndakamira kuti kwase kushanda nzi tinakuti handidi I go home. Pane mareasons akawandisa. Pane mareasons akawandisa ekuti sei ndisinaita sei ndiri kudzokera kumba zvikanzi kurongedza nani neshamwari yangu. Pane shamwari yangu rindibatsira koita komakoto Baba, oh, thank you so much. Thank you. Moya uzondiona. Hazina wanza ndakupfeka body. Dress racho rauya rakadero, rakatongoya rakadero rine chinhu chacho ndandika. Ndidi mozoona picture mwe musi. Ndika, ndakukata life yangu. Mwari please, ndakuvhara kuseri kuya ndika, ndakuvhara kuseri kuguchi. Ndokata. Thank you so much. Rabia mchindisa poda. Thank you. Hey, thank you. Yes, ndikuya for good. For now, kan ndikuya for good ku Zimbabwe. Tinenge tiriko, tichifara, tichitambudzika, tiri momo ndika by April. Sika zvacho takataka kuri kugadzirira vhiki iyoyi nekuti zvakawandisa zvacho chivharisa nekusuka muna kuzotanga kundinetsesa munonzanzi munoza munhu anenge akuya achitichika ngirikini wanga wachisimukira vanhu wokuti rabasa rekusimukira vanhu palive baboy asikana baboy ndokubatai YouTube next week mse Friday. Ndinokupati tiri ku YouTube. Ndine story time yanga yandakaita drama mu relationship yangu. Pane zvandakaita drama rangu but handibudisi vanhu. Munhu wanogara kusure uku ngagara ari kusure uku seri uku. Ndinenge ndichingoita upenzi hwangu. Bye bye mana. Thank you so much. Bye bye Martha Baloy, Jackie. Bye bye Brenda, Alphonia, Sally, bye-bye. Thank you for you. One last question. Do you block people? Right. This question manjika. And again, pane vanhu vanouya vachindituka kana kuti zvinyadzi. Munhu anongouya akaisa zimeseji rake rezvinyadzi. Saka zvandozoita pakadero ndogona kuvhura checha. Hapana kana picture, hapana kana picture, hapana kana wotoona kuti pamwe account yavhurwa zuro kuti angu azokutuka zvinyadzi chete. That one handinobvisa zvangu. Ko Facebook friend ikuramba one ndasenda. Handisi kuziva pamwe mafriends angu azara. Baba ini ndapedza zvanhasi ndapedza ndokubatai. Thank you so much. Bye. Thank you. Baba Tensley. Bye. Thank you so much. Ndokubatai. Anyway, that was the question. Ndo vanhu vanongobloka zvangu akangoya achituka zvinyadzi ari ghost futi. That one I remove because hanangu time yacho. Pane munhu ambondibvunza mubvunzo akati, how do you respond kuma God deeper amukoma masimba? I don't have any response. Handina response handokwanisa kupa mukoma masimba nekuti ndo zvavari kuita ibasa ravo. Saka handina response handokwanisa kuvapa. Handiti about my God deeper avo ndo zvavanofarira kuita. Saka handina response handokwanisa kuita sei kutaura about mukoma masimba nekuti vanoita life yavo kuita sei. But personally kana kuri kuzonzi vataura pamwe wrong information isiri iyo ndinongoenda ndonocorrecta. That's it, nothing else. Saka bye. Ndapedza ingondati bye one. Bye chimbobye kandisiri. Ndaukata bye ndakwenda ndikunoisa pa. Oh my god, ngandivhara apa. Ndokata sei finish.